Tinotorwa nenguva kuvapenyura sare ronda asi zvinorwadza amaigane tinotorwa nenguva kwasiraze komkwasha Vincent Chandi zvinorwadza amaigane pamfakoza hapo zviri kufambere Hafizi Mohammadi au secondary ikuti uli kwele konlongo njangu rekadi patango pindaka mu chirongwa chedu chanhasi una marotereka tiri kusumudzira sisuka patakasira kanayo nhoroondo yapo Matavire. Shisha wadikana mutiwaro uri muti upi wandisina kutya shisha wadikana mutiwaro ichipi chipatara chandakasiya zvese ndavaprofita ichipi chipatara chandakasiya zvese ndavaprofita vavariro yangu ndaiva yokuti ndirarame nditange ndarera mwana uyu vavariro yangu ndaiva yokuti ndirarame nditange ndarera mwana uyu asi zvese izvi zvakakona nganga murapwachenda inzwi renyu ndinorinzwa vave kundidana asi Mwari ndinochichemukani makagara mati kunofiwa dai ndisina zvibereko kana vhundu rufu rwakagara ruri pano panyika zvino kana manditora kurusava rwangu ruchapona ndeko ona muromo wake kushama senyana reshiri tariro yake iri kwandeni ropa ratonhora mambo musamu hamuchina mukaka nhasi achanweko Alright, takagumisira kakunzwa paya painzi pakapwanyika mabhodhoro vanhu vachiona jaivi yatete Shanangurai
vakaipa right. Vauya kubhendi vari kamusikana kadiki diki ka vakumbirwa kuchikoro ekuti aiwa mwana tida kuti anotitambirawo bhendi redu ka kuJairos Jiri kaenda kashana ngurai kakuita zvidobidobi iko zvinezvi Shanangurai wakurira mubhendi. Takazomubvunza ini kuti saka Shanangu wakazororiwa here, wakazororwa here semunhu anga ari kubhendi ikoko, wakazowana nokuwana here? Ini ndakazororwa ainzi Peter Mabvuwa airidza madhiramu. Peter Mabvuwa akazouya papaya. Ini ndakanga ndatopinda basa kudhara. Kurati mamato senior. Aiwa ndanga ndatosenior. Peter Mabvuwa umusvaka wakuri kupi? Kwarusape, kudevedzo. All right, ari kupi izvozvo? Peter akashaya musi wa 27 May 1997. Imimi maitenderwa here zvekudanana muri vanhu vebasa? Pamutemo webasa zvinenge zvisingabvumirwi. Asi ini nemhosva yekuti vakatongoona kuti iye akanga ari muchokwadi. Nokuti nazvino ndakatiitawo vana wangu nemurume wangu iye kusvikira izvozvi. Anga ari munhu mutsva kuya mubhendi, zvakatanga sei? Mukoma wamarijavhiya ndaibura yanga ine munhu pasi. Saka nehwana hudiki hwandaya ndinahwo ka. Ende ndiri munhu ari active. Ndo zvandoda kuti zvakatanga sei? Murume anotongoona kuti ndikatora mukadzi wakadai iwe ndinogona kugarisana naye. Aiwa, pakuita sei? Because yanenge agara akachidza madrums muchitamba kumberi uko. Saka mava mafarirana. Munofarira. Ndinoda kuda kuzobvunza kuti akasvika sei kwamuri? Because mimi maingomutora samukoma zve. Ndaitodero kuti mukoma Peter zveshuwa ndaitodarowo. Maitora samukoma. Saka iwe wakazouya sei kwamuri? Ndopada kunzwisa iwe. Akauya akanyatsotaura kuti inini Shanangurai ndoda kuti ndikuroore. Mukati iwe kuroora ini? Ndikati iwe kuroora zveshuwa ini nditori serious. Ndobva nyaya dzacho dzazoenda kumamanager kunokuyezoendawo kwenguva. Imimi ati ndoda kuroora makazoita sei sati aenda kuna manager? Haingoendi kuna manager kai musati matenda? Ini ndakazenge ndane pamiri. Aiwa, musati maane pamuiri papo. Hamusati mabvuma kafi. Tadanana naPeter uya. Ndoda kuda kuti Peter wakati nini Shanangu ndoda kuroora. Hongu mukoma. Mazoitora sei nyacho? Indakaitora yakangonaka. Mangoti alright ndada. Ndikati alright ndada. Saka indakazenge ndane pamiri. First born yangu anonzi Tendai Mabvuwa. Vakuru vangu vakuzviziva here kuti mane pamwiri? Ini ndakatodhonza nofunga dzimwe 6 months. Saka nokuenda kwekukura kwenhumbu manje vakazozviona kuti shashaikai. Kana zvikiitika. Kana zvikiitika pashashai. Zvikanzi vakomana akadai ndiani? Tiudzewo akadai mwana. Zvikanzi ndipita. Ndikati ndipita. Zvikanzi mudeedzei wauye uno. Ndiani manje waibvunza manje? Ndi manager taunganidzwa mamanager nevamwe wacho vateedzeri. Ndobata iwa ini ndoda kumuroora. Ndobva ndatongokondinya ndichisenza. Pandakazenge ndakuda kuti ndi mwedzi yangu yakwana manje yekusununguka ndokubva ndaregera. Ndobva ndasununguka mwana wangu ndokubva aita 1 year 9 months. Ndokubva ndadzokera kubasa. Imimi zvanga zvakasununguka sei? Imi maishanda nemurume wenyu papo? Zvakandisunungukira nokuti ndinotenda Mwari futi kubva nguva iyoyo ini ndakakwanisa kuchengetedzeka zvakanaka. Nokuti takanga tichingogara sefamily. Muri pabasa? Tiri pabasa. Hongu. Kwa disadvantage kune vamwe wenyu vanga vane varume here vamwe? Time iyoyo pakanga pasina. Vamwe vana vese vanga vasina varume? Hongu vakanga vasina. Ndimi chete mamune murume? Hongu. Ko vamwe maband members ava vaidza instruments vanga vane madzimai, vanga vane mburi dzavo? Vakanga vaine mhuri dzavo kumamisha avo. Handitika? Hongu. Panguva mataire yanga ane mudzimai? Hongu. Akazoita madzimai maviri. First lady wake ainzi Constance uyu ndokubva kublawayo.
chachiri chizvarwa chekubulawayo anga ari mundevere ndokubva abara first born yake wadzanai second born musikana futi kudzanai ndokubva azogara nevamwe mainini vandaiti mainini ainzi Sibongile ndo akandofunga akanga ari second wife wake uyo mwana wakazobereka ayo handina kuzomuona. Ava vanga vari mainini pakudini kuti mukadzi mukuru mukadzi mudiki. Alright. Anga ari kubulawayo futi. Anga ari kubulawayo futi. Vesa mimi makasikuwana madzimai vatovepo kare. Ongo madzimai amataviri. Madzimai yake akawana. Makasikuwana atovepo kare madzimai. Constance mukadzi wake mukuru uyu. Ini ndakatongosangana maikudzi varegedza abasa. Asi vaisevenza futi mujairo zhiri. Wokureva kuti vanga vari kubendi. Vanga vari kubendi. Vanga vaitamba. Ongo. Saka nekufamba kwenguva vakazoregedza kutamba. Vatongororwa vakazoregedza kutamba. Okay. Ndokubva vazongoshayawo. Vane vana vaviri vasikana vese. Sakura kuti akatanga kushaya ndiwo maikudzi. Vakatanga kushaya ndimaikudzi. Kuna kuti vaimboitawo mabacking vocals pa squad ikoko. Vaita mabacking vocals nekutamba. Ongo. Sibongile wakatouya vakatombogara vese namaikudzi. Kwete. Sibongile anambogara pamwe chete namaikudzi. Sibongile wakauya maikudzi vaenda vafa. Ongo. Ndopakazoya Sibongile. Ongo. Saka mwana mwana kuziva mwana. Mwana ana kuziva zita rake. Asi vakaita. Yasindakanzwa kuti kwai vakazoita mwana. Tapfuka mama tumira chiyedza patikune vari kufamba kunze kusati kwayedza. Fanka Python vanodondimedza asi National FM yavaudza. Makadi Team National FM. Dini Q Shine makaterera nepfenyuro inotererwa nedzimwe nepfenyuro. ZBC National FM tisu tine chimuti. Pasera seko nyasha mchegwa pa Ashton Park hapo Lucy shiri kufamba here mailili pa Bloomingdale hapa right reketi nzwe pana hapa kuti we aiti lift pana tanga wandida pai ndiani mai vanoti lift ndiye ni Shanangura Igwama. Ndi maidaro pepe. Ndini ndaidaro. Achinditi awo mai vari kubva uko dzakati kwesere here kana kuti dzakatamba nepwere. Ini ndo vandati lift. Zvanzi muri vangani vanoenda. Vandati tiri vaviri nemurume wangu. Zvanzi chinzwai ka mama. Imi chiuyai kuno mberi. Baba vagare zvavo kubhuti uko. Ini ndo vandati chiregai baba vauye ikoko mberi. Zvanzi aiwa. Imi uyai kuno mberi. Ndo vandati aiwa musandichonye. Musataura namaziso. Taurai zvenyu namuremo ndinonzwisisa. Ini ndinowaridza Zambia yangu. Chiregai baba vauye ikoko mberi. Zvikanzi alright muchateera nedzaAdamu. Mota yabva yasimudzwa. Saka nei Shanangura. Izvozviya zvaitogarwa pasi zvonyorwa pasi. Aitogara pasi okunyorera iwo tanga kukirema manje. Gambare Mavi pa National FM. National Driver. Dzakatamba nepwere ndokuresha kudzorerwa. Kubva vafamba vachitsika mhepo kunge piko kukudaro venga vachatsenga mvura ikabuda masvisvinwa. Regaitione. Muri vangani vari kuenda ende muri kuenda kupi? Right. Imi mama moya mugara kuno kufront. Baba vanosvaka nzvimbo kubhuti kana kuti kutevera zvavo netsoka haina hari. Tiri kuitaona ladies ka. Hamusikona kuti makachena here. Muda kuzosviva mufamba muchiti vanhu vemichovha vakaipa. Uyai kuno mberi. Aiwa musandichonye. Musataura namaziso. Taurai zvenyu nomuromo.
Adam. Unaletizi uya ya mai mugare kuno mberi makasununguka. Unaletizi uya ya mai mugare kuno mberi makasununguka. Unaletizi uya ya mai mugare kuno mberi makasununguka. Mano muroi kunyembera kuchikajinyu akasungirira nyoka muchiuno. Mano muroi kunyembera kuchikajinyu akasungirira nyoka muchiuno. Mamunzo akashanangura igwama kandi mudzimai aishedzera kuti left aivisa lift apo pane damba refu nazoreka 12 inch yakakanzeyoka tanga wandida. Muri unonaka ugare mundiro chokwadi baba vanga vane chipawa. Ndakazobvunza nini zvekare tete Shanangura igwama kuti ko uye anga achiuya kubhucha achida nyama mubhucha anga ari ani uya? Ko mubhucha umu aizoya mubhucha achida aita ndi sisi Vivian Mlalazi. Ari kupi Vivian? Vivian akashaika. Aibva kupi? Vaibva kunana Mbembezi. Wakoma akashaika achiri bendi rekonti ya. Vakazoshaya vapuwa pension. Wongo. Langa kuthiwa inyama iyashipha kulezi insuku. Lo kumela izuze lo. Yes ngaza ngakunceda ngani mama? Nginganceda ngezangaphakathi amathumbu. Wayikambi into eshiphayo kulezi insuku madoda. Kodwa ke emfazini omuhle isiqhamula amayezi esinjengawe ngingazama icebo sibili. Kodwa phela ngingakakwenzi lokho lami ngidinga uthando kuwe phela mama. Hawu, njalo mina ngumfazi womuntu. Njalo uyangibona ukuthi mina sengikhulile. Angeke ngathandana lo mntwana ongangawo. Njalo angikwanisa ukuthiwa ngezambani njengegundwane. Umfazi womuntu ukuthini? Ongasendoda yomuntu ngubani? Yi-draw lapho 609. Hawu. Njalo indoda yakho yona leyo itsho ayikufanelanga ngitsho. Amapangolina amahle njengani afita dino butcherman. Come man. Ngitika mkhaza ithipha likhatshana. Hey mama, kusemagetsini lapha. Ubovusa, use your medulla oblongata man. Uzakuthi aya. Sazi, changa mahu. Makanzoka kamboka nonziko tanga wandida. Right. Ndakazobvunza zvakare tete Shanangurai kuti ko pamusikana webasa ari kuda basa pakambani paya anga ari yani? Webasa uyu anga ari yani? Ndo ndisisiliza mtero. Kumsha kwawo ndo kwachaka. Vachira penyu ngandakati. Vapenyu vari kumhiri kwemakungwa. Wakaenda mhiri. Ndo ndaitaura ndo yandifura kuti ngatisave. Okay. Vapenyu. Basarili pano, maraisi vani. Kana wadaini, uchapura nyembano musana. Basarili pano, maraisi vani. Kana wadaini, uchapura nyembano musana. Ucha mukuru, kuna wamwe wose. Kana wadaini, uchapura nyembano musana. Ucha mukuru, kuna wamwe wose. Kana wadaini, uchapura nyembano musana.
basa refu wako akatewa nedovise gonzo unganzwa seiko idawo kwako sezvaunozvida iwe idawo kwako sezvaunozvida iwe bhaibheri rinotaura chaunoda kuti akuitire newe muitire ichocho ndati chaunoda kuti akuitire newe muitire ichocho vamwe varume havagoni kupfimba vanopona nemavara seshato inobata muka yakaemerwa vanotungamidza mari mberi ini mukadzi kuti nditsvagewo basa zvonzi namaneja tanga wandida nomuzvitoro ndozvavanotita ukandida unowana zvese vedzimotikari vonyebera dziyenyoro murume kubhutu ini mukadzi mberi chinangwa chavo chiri chimwe chete chokutidzidzisa kubira varume vedu mano muroyi kunyebera kutya chinyu akasungirira nyoka muchiuno mano muroyi kunyebera kutya chinyu akasungirira nyoka muchiuno mano muroyi kunyebera kutya chinyu akasungirira nyoka muchiuno uku yakarumwa uku inotsva kuti ndiudzewo baba vemwana zvasara zvichiitika kwandanga ndaenda murume nenipe wotoda dhivhosi zvanziseiwega pakati poruzhinji zvimwe ndiwe wanga vavakwezva nyamba kwete varume ibasa ravo nhasi ndinoda mushandi mumwe chete wechidzimai akanyatsochenauka wekushanda muofisi mangu savavo mama vatsvuku avo ivavavo chibvai manditevera muuye kuno kuofisi kwangu ende mama makachena muri tsara kadenga chaiyo susura ndadya modzi yechingwa ishwa ina mamba vayo chimbofuratirei mutarise uko tione kuzoti dai muri sidhudha maiwi moto muzhinji chaiwo chinzwaika mama taura henyu chef basa ndiro riri muofisi munomu promotion iri kuuya chimbi mari yelunch etransport musaitewo arenaika ndinosota asi ndinoda kuti titange taita mutamba kwese kunzwa kuno kunyimose mhemwe apa ndinorevaka kutiita private love yedu yotodhonza muno muofisi uko kumba mune muchilavhana nomurume wenyu yakaikei changamire wangu zvamakutaura izvo zvinondisemvura ndingavanzira vanhu vose vapanyika asi handingavanziri mwari ndakapika mukereke rake tsvene kuti handichazofi ndakava nomwe murume kunze kwayeye wandiinaye umwe chete ambuya musafa nenyota makumbo ari mumvura. Remember, you are talking to the boss, one and only man who can satisfy you as far as cash is concerned. Fortune knocks at a man's door once in life. Please don't lose me, because if you lose me, you will have lost a good thing. Dakarura masomuka akaonoraramisa rusvava ini. Love chete excuses all that. Evo, zvindibvaumesa kufa kwamukwacha benzi. Sange ndeurima kwandibona. Ndaenda ini. Pane mudzimu uno usimbe. Shavi rine sefa pauro rokuramba tino kuda masese. Waluza!
National FM inokupai chirongwa Degree Mashumani kwaziso dzevari kumajere kubva nenguva dza 3 masikati kunobata 4 kugowera wega wega. Degree Mashumani zato, Degree Mashumani zato. Titese mundima yachanditika. Right, amanoterereka mangonzwa poka regai tifambe nayo kanhoroondo yedu. Ndakazoita mhanza yekutaura neumwe zvakareka akava nemukana wokumira nekushanda naPaul Matavire anditika kushanda kuJairos Jirikoko vanovaivoka Pastor David Mabvuramiti varimo muno mudhorobha reHarare vagara kuAmfiki uko muna Malinda. Pastor David Mabvuramiti mkoma wangu namai Mabvuramiti nemhuri parisei paAmfiki apo. Bvuras rikaiti nzeka Bvuras vachipinda kamudariro. Ndaida kuenda kuuniversity asi manje zvakazoramba nemhosva yekuti dream yangu yekuva musician ndo payakabudirira. Zvakaitika ndezvekuti mukoma Paul Matavire ndo pavakasungwa vakaenda kujere. Saka vaenda kujere ndakawanikwa ndaita inini the right replacement. Saka ndakabva ndadropa zvese izvo zvandaifanira kuita. Jairos Jiri yaiva nepolicy yekurera vana vanoimba kubva vari vana vadiki. Saka paiva neJairos Jiri band A neJairos Jiri band B. Saka inini ndandiri muJairos Jiri band B nditori mwana wechikoro. Ndakatanga kuridza mainstruments ini ndine 5 years. Ndo pandakatanga kuridza mainstruments. Saka Jairos Jiri A senior band raindiziva kubva nditori mwana mudiki. Ndinotora nenzira dzakawanda dzandakanyora. Jairos Jiri iyi ine misha yakawanda around yakakomberedza muno muZimbabwe abo ine 18 masenda. But isusu manje nemhaka yechipo Jairos Jiri band senior band raiva namanager ainzi Robert Zengea baba wemudzimai wangu inini. Ndo vaitevera vachiona kuti uya nechipo chekuridza uya nechipo chekuimba nei. Saka waizoti wapedza chikoro vaizokutevera manje vokupinza manje musenior. Zvinongoita kukubhora kuti kune yavanoti junior police uchizopindawo musenior team. Ndo zvazviri kuJairos Jiri izvozvo. Saka ininiwo panguva iyoyo ndandafunga kuenda kuUZ kunoita law. Matavire akasungwa iri Friday musi wa24. I remember iri Friday 24 May. Saka musi wakuri kupika kuBulawayo wakasunga Matavire. Matavire of course andakaitira nyaya dzake kuvachiundura kumuchakata. Pairosi wasungwa neFriday musi wa24. Musi wa27 band raifanira kukondinya. Sandova vaita interview. Kupi manje raifanira kuenda mashows kupi? All over, but apa headquarters yedu yanga iri kuBulawayo. Papi kuBulawayo? Kunonzi kuMuzilikazi kungowenja. Saka inini ndanga ndiri kumba ndisati ndatoenda kuchikoro. Mukoma wangu ndo paakauya achimhanya akati iwe vanhu vebhendi vari kuti yanzi vari kukutsvaga uko vakuti kamfana kanonzi David Mabvuramiti kari kupi timbokazama. Ipapo ndakatona kuti chiroto changu chiya chazadzikiswa manje. Ndakatozobatwa namukoma wangu padho ndakutomhanya ndisina kupfeka bhurukwa. Mukoma ndopakati iwe hauna kupfeka. Kwauzodzokera mumba kwakunopfeka nekuti unoziva kuti kana chiroto chako chabudirira inonzi nechirungu dream come true. Iwe mbinga wakachimirira kweupenyu hwese. Maiwe unofara sebenzi ranonga pembe muchitima. Saka ndakafara musiwo. Ndakafara zvazvokuti ndakamhanya. Ende mukati mangu munoziva kuti hana yako inokuudza. Ndakatonzwa kuti ndahwina. Ndini ndatowina interview iyoyo. Saka interview yacho yanga iri kuti unoimba nziyo dzaPaul Matavire. Ndikati maiwe anti kubasa kwedu tese naMatavire wacho netaingozivana kubva ndiri mwana wechikoro yari mwana wechikoro ndichitombomuridzira tikaenda kumashows ndichitomboita curtain raiser ndichidini. Saka ndikati maiwe kani zvabva nepi. Ndichisvika ipapo first song yavakaridza yanga iri chiko yenzi chiko iyi ndindi ndi full time. Bva ndaimba word for word ndisati ndatopedza
vaita interview kanzi ngativhare interview awina ndiye munhu watiri kutsvaga yeye. Ndo mawina andakaita kwanga uri musi wa 27 May 1991 ndo pandakatora jezi iroro. Jairoziri band isati yakunzi Jairoziri band yainzi Sunrise Kwela Kings nekuti vairidza type yemusic yainzi kwela, but band iri harina kutanga richiridza magitari, rakatanga riri band rairidza ainzi ma6phone kudhara, masaxophone ayo mumakonzati nemumatea party. Chakaita kuti bhendi iri tange ndechekuti Jairoziri paakatanga nyaya yekuchengeta vanhu vane urema kumakokova kuBulawayo, paikura musha pakava nenidhi yekuti musha uzivikanwe. Saka paita nidhi yekuti musha uzivikanwe manje pakachizoita idea yebhendi. Bhendi rainga ririro sort of yeadvert kuti musha uzivikanwe uye nekureiza mari. Saka yakatanga iri nyaya yema6phone. Vandiri kuziva maoriginal members aivapo ipapo ndiana William Dube nana Fanyana Dube, nemhaka kuti vanga vagara vatori vana veJairoziri kudhara. Uye band ratanga kudaro, rakatanga rakadaro, then until kuma60s ndo pakazouya umwe murume muzukuru waJairoziri anonzi Robert Zengeya. Robert Zengeya is still alive, mupenyu, ari kuGweru paploti pavo kuKonsela. Ndiye manager wokutanga weJairoziri band. MuJairoziri band imomo vaita macopyrights, vanga vasati vana komboza akazvimirira sakomboza, vaita macopyrights vachifadza vanhu. Ndakaenda muJairoziri ndine 5 years, that is 1974. Ndo pandaka identifyiwa na ivo Jairoziri pachavo, tichitenderera zvaya zvokuti handimoziva kuti vana vane urema nevana vasingaoni, vamwe vanhu vaiviga vana vakadaro mudzimba vasingadi kuti pamba pavo pazikanwa kuti pane mwana akadaro. Saka vaiti vakaenda tikaimba tikaridza votoona zviri kuti vamwe vana zvakadai pobuda vana. Saka imi makaidentifyiwa sei? Vakandiidentifya kubva kuburikidza nevamwe varungo vainzi ana Pellington. Ndo vakati no tine mwana asingaoni munomu. Ndaigara kuRio Tinto kuKadoma, ndo kwandakazvarirwa. Ndakazvarwa kuPixton Mine, but ndakazoidentifyiwa ndaka kuRio Tinto kuKemen Motor kuEiffel Flats kuKadoma. Saka ndadaro ndo pandakaidentifyiwa ipapo, ndikatombofambawo chaizvo. But ava vaRobert Zengeya manje, since vanga vamanager weJairoziri band, ndo vaichiscouta talent, ndo vaichifamba vachiona mumaJairoziri center vana vane zvipo. Saka ndo pavakanhonga umwe ainzi Christopher Jena, anga ane urema pamakumbo but achigona kuridza madrums. Christopher Jena ndo pavakazoona William Dube airidza saxophone. Mukateerera panzve inonzi take cover tichazokuudzai nezvazvo, munhu akaridza saxophone ndiye William Dube. Ndo pakazononhongwa torwa Fanyana Dube futi. Saka Fanyana Dube akauya muJairoziri band aine musambo uyu wakazoitwa nana Love More Majaivano. Wakauya uina Fanyana Dube akauya ari guitarist, ari kombosa, but vanga vasina vasati varekodha, havana kurekodha ipapo. Saka vadaro ndokufamba 1980 ndo pakazouya Fanyana Stole. Fanyana Stole akauya nemhaka kuti Fanyana Dube anga abuda aenda kuJobs Combination. Ndo Fanyana Dube aenda kuJobs Combination ndo pakazouya Fanyana Stole akauya ari lead guitarist. Apa maJairoziri yanga yafunga zvokuti ichienda kuWireless. Saka Fanyana Dube paakauya hondo ichipera ndo paakakomboza rumbo rwakanetsa, nanhasi runogona kunetsa chero karunzwa take cover. But ava vaRobert Zengeya manje, since vanga vamanager weJairoziri band, ndo vaichiscouta talent, ndo vaichifamba vachiona mumaJairoziri center vana vane zvipo.
saka ndo pavakanhonga umwe ainzi Christopher Jenner anga ane urema pamakumbo but achigona kuridza madrums. Christopher Jenner ndo pavakazoona William Duve apo vafambe kupanyika ino mazita maviri vakazonzwa inzwi rakavabvundusa richiti parakakurukudza kudaro ndo pakamanya chemberedzi chifara chaizvo chipinda murizevha rikati Zimbabwe yauya. Mudzimu waive piko, mudzimu mukuru isu tichinetseka. Mudzimu waive piko, mudzimu mukuru vana tichitambura. Nemwi baba maive piko, enge maive Jehovha vanhu vese makatitakanura. Baba Mwari maive piko, enge maive Joshua vanhu vese makapedza hondo. Okoyo, take cover. Kumoshaya ngove hondo kusingagarike ona kotaindepi. Ona kumushaya ngove pfumvu kusingafambike ona tichitambura. Nemuno mudhorobhawo dzaingove pfuti chete taindepiko. Nemuno mudhorobhawo dzaingove pfuti chete tichitambura. Waiti nyangwe utsvage basa waingovona pfuti kumayadhi taindepi. Waiti nyangwe ufambe waingovona madhiramu mutaundi tichinetseka. Iri kefyu. Nemwibari baba ege maive Jehovha vanhu vese makapedza hondo. Mahits amatavire akatanga pana pamberi navajiri 1982. Jarozire afa musi wa 12 November 1982 ndo pakauya nziyo iyoyo yainzi pamberi navajiri. Now pamberi navajiri ndo yakaita hit. Pamberi navajiri yaita hit. Pane album zvemakundano Fanya na Story ndaiatoridza lead. Parhythm Pampana Moffat hana band rimwe raakamboridzira kana kubva pabass Pampana Stanley Hungwe manje. Dennis anga abuda band Pampana Stanley Hungwe nde anga avapo. Pama drums pakaramba pana Christopher Jenner. Then pama saxophone panga pana Jaffet na William Duve. Ndo album rekutanga zvemakundano. Rakaita hit. Then from kubva ipapo Jarozire yanga pachirungu yanga yakunzi unstoppable. Yanga isingachamisiki.
bozi remember kuti mazuva acho ndo pampane pachisumuka futi devera ngwena jazz band ndo paisumukana Ephraim Joe ndo paisumukana Nicola Zakaria na Simon Chimbeto but Jaroziri ndo paisumukana Leonard Dembo na Dambudzo but Jaroziri yakapenetrate muvaimbi vavo ndo pakaita pamberi navajiri ndobva yaita hit pachibva pamberi navajiri ndobva paya kutsvakwe ndebvu hit pachibva kutsvakwe ndebvu paya nhamo yeusavi hit pachibva nhamo yeusavi ndobva paya yakauya AIDS pachibva yakauya AIDS ndobva paya taurai zvenyu Jaroziri yanga singachamisiki.
mberi nevajiri kurumbidza mabasa avajiri. So vese vaiva kujera zvijiri vanga vari disabled here, vairarama vaine urema here kana kwava kuna vamwe vanga vasina? 3/4 vanga vasingaoni. Kana ndisingakanganisi aiona ipapo ndidhirama. Mama akasangana vanoona nevakaremara like palid Manasa Murava anga asingaoni, but Omberai akanga akaremara makumbo. Then pabase pampana Gift Matombe weanga asingaoni. Ave inini semuimbi ndasingaoni kozita mwananzi Daniel Gonora. Daniel Gonora achiri mpenyu ndiye ari kuimba nenonzi hanzi First Street Band, anoimba muna First Street uyu. Product yeJaroziri, mukomana uyu akarerwa muJaroziri iye uya, saka anotoridza nenonzi First Street Band. Airidza rhythm uya ari komboza futi muJaroziri momo. Saka vazhinji vacho tongoti 90% yevanhu vanga vari vanhu vane disability yavanga vanayo. Saka iye Gonora makazosiyana naye sei? Inini pandakaenda kuita chifundisi ndo pakangomira Jeroziri Band. Pakadzoka mataire akasvikowana Jeroziri ichiripo here? Akasvikowana Jeroziri ichifaya zvakaipa. Tikaita show yakanetsa muMukoba Stadium. Ndiyo yanga iri kuti anga yabva kujere? Abva kujere. Yanga yakanzi Back from College versus Chikomba Modrop. Show yakapisa iyoyo. Yakapisa. But I don't know kuti tsano wangu vamatavire nditsano bozi hanzvadzi vadzimai vangu vakazofunge ivo ndobva vazobuda muJaroziri Band, indikasara zvangu ndi. Chii chakazoitika imimi mafunga zvekubuda? Ini hana kubuda muJaroziri nezvimwe zvinhu zvakawanda. Ndakabuda muJaroziri nemhaka yekuti ndanda kunoita mufundisi kuZayoja, ndo mabudiro andakaita kuJaroziri. But haisi muvhu yakafarirwa zvikuru neJaroziri Band neJaroziri Association yesese zvairi. Nekumhaka kuti zvinonetsa kureplace muimbi. Sezvatanchimbotaura, vaimbi muimbi ukacreata kana ukaumba yatinoti brand, yatinoti tingati kudiko nechishona, ukaumba muto watinokuziva nawo, muto iwo unonetsa kuti uzobikwa neumwe munhu. Ukadata savaimbi vese vakudhara, music yavo kairidzana nhasi ichiri kunakidza. Utarisa Marshall munhu mumwe paakangofa akabva aenda nehumarshall hwake. James Chimombe ndizvozvo, John Chibadura ndizvozvo, Leonard Dembo ndizvozvo, Jona Moyo asati afa but ari kuSouth Africa akaenda. Jona Moyo hwake tichinaho tichiri kuhunzwa. Alec Macheso aripo izvezvi. Simon Chimbetu, chakaita advantage yaSimon Chimbetu ndokuti akasiya trainer vana, saka music yake haina kufa. Nevaning'ina vana nevaning'ina saka dendera riya harina kufa, ringoripo. Ini ndiro zvandiri kuita. Ndinotori nemwana aakuimba seni anonzi Takunda. Uyu anatinashe ndevebhora hazvizive kuimba, anotobuda tsinga. Uchesti paNational FM muchanzwa bhata. National FM Rivati tuli pampepe tiri pamwe mpela semunye tivamwe mpela ndife amodzi Rivati tiri pabodzi ivamwe tiri wabodziwo tuli anthu omwe. National FM, the whole nation on one station. JJB yanga iri band hombe chaizvo. Bozi muband umu kaum maiva nevanhu vaispecialize vaingogarira kuimba macopyrights chete. Kozoita tanga takadai so ndichitopinda palead paiva nemwainzi Godfrey Moyo, parhythm paiva naMoffat Duve, pabass paiva naStanley Hungwe, pamadrums paichinjana paiva nomwainzi Allen Ncube, kozoita umwainzi Sama. Ainzi Sama. Asi pandakapinda paiva nomwainzi Big Boy Ndlovu.
iye Big Boy Ndlovu airidza madrum nekuita macopyrights ambongeni ngema ana Stimela Sasezola kana macopyrights ana Lucky Dube ndiye Big Boy Ndlovu iyeye. Then kozita umwe muimbi aiva ainzi Boniface Musonza, andofunga vazhinji vachiri kumuyeuka vakateerera musicary, ainzi Boniface, aizikanwa nekunzi nekuti muto wezondo imiwoye. Boniface Musonza iyeye ndiye umwe waimbi aivamo. Kozita umwe ainzi Austin Dlana airidza makeyboards neumwe ainzi Ziren Hamura airidza makeyboard. Austin Dlana aita apedza kuridza makeyboards futi aiva neact dzake dzekutamba dzaaita. Then Ziren Hamura aita apedza futi kuridza makeyboards ndiye aimba macopyrights. Ana Don't Turn Around aimba macopyrights evaimbi vaiva popular steric. Then kozita vasikana vandakapinda vari mumbendi kwaiva neainzi Elizabeth Ngata, kozeta Loveness Vuvuya. Loveness Vuvuya uyu akamba nemabhendi akawanda steric, including ana The Great Safirio Madzikatire. Loveness Vuvuya uyu kwaSafirio Madzikatire ndiye aacta Samoli, aacta alongside Katarina. Then Loveness Vuvuya kozita ainzi Future Moyo, kozita ainzi Stembile. Vazhinji ava vakafa, it's said kuti havasiri vapenyu. Then pakauya new crew rana Dorcas. Dorcas Ruhukwa uyu I think achiri mupenyu, anonzi Mai Malcolm, ndiri kumutsvaka, I'm looking for her. Dorcas Ruhukwa iyeyo. Then kozita ainzi Geli Ncube, kozita ainzi Sabina Chiurawa, kozita hanzvadzi yangu ainzi Sara Mavhuramiti. Saka Jazz band yanga ine vanhu vakawanda. Maibata imimi muchitungamirira makatangira papi pakureleasa? Right, ndakatangira pana Chikomba Modrop, ndo pandakatangira kureleasa ipapo. Akanyora Chikomba Modrop ndiani? Ndini chaiye nedzimwe dzakawanda dzakatomboimbwa nana Matairi adzasingagoni kutaura nemazita zvangu dzakawandisa, but Chikomba Modrop histori yechokwadi nekuti ndinda ndabatwa muwardrop kumasvingo kumucheke. JJB yanga iri bhendi hombe chaizvo. Ya vamuzvaka David Mavhuramiti kwanzi ndiye anga abatwa, saka nyaya yechokwadi ndiye anga abatwa nechikomba, anga abatwa ari Chikomba muwardrobe akomana ime. Rekati kanzwa kambo kacho kanonziko wandigumbura. Chikomba muwardrobe wandigumbura ndiye ka Bvuras.
zvonetsa izvi. Aya, ndonge ndazvifadzawo zvangu ndichiti ndawanawozve mudzimai achachengeta inini nemhuri yangu. Wanike ndakanga ndairasa wena kutokutonza sanzi rine minzwa ndichiisa muchivanze kuti vana vagobayiwa. Kumbomumba gumbo panze ndioreva basa rake mudzimai wangu. Zvino nomwe musi gava rakadambura musungo. Mukadzi wangu yandokurasa timing wena. Semunhu waibvawo zvake wokubasa, ndiri munhu asina zvake zvaifungira mumba make, ndakangosvikopindawo zvangu mumba mangu. Wanike zviri mumba imomo hazvijairiki wena. Chenguva chichiriri. Chero matambirirwo andakaitwa nomudzimai wangu musiwo akandifungisa zvakawanda. Ndikati kana zviri izvo zvandaigara ndichinzwa nevanhu, nhasi ndazvibata. Izvo ndaitova muchokwadi wena. Mukadzi wangu akanga atora chikomba ndokuchiisa muhodhiropu mubhedhurumu mangu inini wena. Nene ndobva ndangwarasa tsuro magenga musiwo ndokubva ndagara patore bhedhurumu. Waienda nepi dagarimo? Asi kana imi kozvino ndichaita sei nhasi zvangu? Baba ava kuti ndivabvise padhoo pebhedhurumu apa ndingaita sei? Rega ndimbotrai, ndichavahwina chete. Yes. Ndaisa mvura yekugeza mubhavhu chiuya imugeze. No darling, don't worry. Kana iri yekugeza zvako ndichageza zvangu kuma10 kumanheru torara, haina hari. Yui, nai asikana imi. Murombo harudi chinenguva asikana. Ini zvangu ini. Rega ndimboedza zvimwe. Baba. Hello. Ndaisa tii mukicheni chiuya imunwe tii. Usanyanya kuzvinetsa zvako darling. Alright, kana iri yetii uya nayo zvako ndizomwira pano padhoo rebhedhurumu panapa, haina hari, hapana zvinonetsa. Baba vane nharo ava. Ende nhasi ndaona zvisina kumboonekwa nemubereki wangu ini. Saka ndichaita sei chaizvo? Rega ndirambe ndichiedza ndichahwina chete. Baba. Hello. Kune foni yenyu iri kubva kubasa uko, varikuda kutaura nemi. Kune foni futi? No, kana zviri zvefoni ita asiye meseji. Ndakaneta chaizvo zvokuti handingambosvikiko kufoni uku, ingoti asiye meseji. Haya, iko kuneta kwenyu kuneta kwerudzi ikoko. Mukangouya nhasi, ndakaneta, musoro wangu unogwadza, makumbo angu nhasi akazvimba, saka nhasi munorara padhoo rebhedhurumu ipapa. Aiwa, ko zvine munyu ndo zvineiko? Ini ndakungoti ndakaneta chete kupera, full stop. Wanike bhegi rematirikisi zvino rapera romudzimai wangu. Indobva ndaramba ndiri izi chete kunyarara, chida kuona zvazoita mberi. Chaona chayamba ndiri chimudiwa, chaitawo chakewe vamwe varume. Teerera mudiwa, unotarisa mudiwa, zvinoteerera mudiwa. Zvinomba medu manje tiri vaviri nomudzimai wangu. Angangova mazvake zvikwari zvemanheru kuti arova chake obvaisa muhomwe. Inondikati nechemwoyo vakangwara vasvairira mimbeva. Matsotsi agerani musoro nyamisi. Wagwanda ruzi nhasi, ndakubata. Ndokubva ndatanga kutaura manje nezwi relove. Izwi dete wena, sendaimuda mudzimai wangu. Izvo ndichiziva zvangu ndaimunyangira. Ndikati night darling. Ingewani ndinokutengera zvose zvakawanda. Mbatya dzinoti uchene, utaridzike semudzimai wemunhu. Asi chinondishamisa ndechekuti icho iwe unongopfeka mamvemve. Zvinombofamba seko mazuva ano. Inga ndinochena wani. Kuchena kokwani. Kana uchida handi kuhodhiropu, ndinokutaridza hembe dzausingachapfeki mazuva ano. Varume, pandakangotaura nyaya yekuenda kuhodhiropu, mukadzi wangu akatanga kufinyamisa kumeso semunhu aona zvinotyisa kana zvinosemesa. Akanditeera achifamba achibvunda, achiita seanonyangira serwaivhi, asi nhanha kuti hari nazvo. Ndakabva ndaziva kuti nhasi zvaitika, ndakubata chete. Ndobva tasvika kuhodhiropu kuya uko. Wanike inini
muridzi wemukadzi inini ndindakavhura udhuropu yacho. Ndakatanga hangu nedivi rekuruboshwe uko ndokumutaridza madhirezi anga asingapfeke. Iri dhirezi tsvuku iri haucharipfeki mazuva ano, kana jena rine mavara mavara iri haucharipfeki. Ko visikosi iri mufashoni mazuva ano iyi hauchambopfeki. Ndobva ndasvika pane chikomba ndikati iwe sikadera ukomani muteredze mudzimai wangu madhirezi asingachambopfeki, unozvifambisa seko? Wanike manje chikomba chakanga chachena kumeso sedhongi ranga richiumburuka mumadota, oita sebenzi ravhungwa nechamupupuri. Ndokutanga kutarisana nomudzimai wangu sematsotsi maviri abatwa achiba parenge yekumbare kana kuguruwayo. Indobva ndangovafuratira ndokuvasiya vakadaro zvavo. Saka ndambokusira mvunzo murume wose wose chero mukadzi ari ipapo akarohwa. Iwo unofunga kuti sezvo ndakabata mudzimai wangu ane chikomba kudaro, 1 mudzimai handina kumurova ine, kana chikomba handina kutaura nacho kana kuchirova. Iwo unofunga kuti right mudzimai wangu akafungei, kwaicho chikomba chakafungei. Ini zvandakaita kana zvandakafunga handichakudzi, nekuti mudzimai wangu akangoita fungira mwoyo rwendo rwembwa ndokundisiya ndakadaro, ndokuenda asina kuoneka. Chaunoshaya pandiri chimudiwa chaita utsvakiwe vamwe varume. Chaunoshaya pandiri chimudiwa chaita utsvakiwe vamwe varume. Ingawani zvose ndinokupa rudo mari nozvokufika. Ingawani zvose ndinokupa rudo mari nozvokufika. Ini zviri nani ndigare ndakadaro pane kurora chura muromo. Zviri nani ndigare ndiri bachura pane kurora nzenza yomunhu. Unoteerera mbiwa, unotarisa mbiwa, zvinoteerera mbiwa, unotarisa mbiwa. Saka nditeerera mbiwa, unotarisa mbiwa. Ndazvikunda zvinhu zviyaizvi. Makanza sekambo kubva kuna David mabvuramiti achifamba ka The Gyros Jiri Band. Sina yazvoka ndakazoita hurukuro na mukoma Bothwo Nyamondera. Producer ndiye vatsikisa kamanzi yawo kugramoko rekaiti vanhu vachitaurawo ka maziro avaita ka Matavire. But Paul Matavire akatanga achishanda na producer anga aripo before me boss enzi wamapfumo. Ndio akatanga kushana na Saka Paul akazoretire kaza took over from him akazoretire somewhere na late 80s. Ndio panazoita take over akatanga kushana na Paul Matavire. Makashanda murichi kuna Paul Matavire. Pakutanga wamapfumo wachiripo ndakashanda as engineer. Ndichioperate machine chete producer ngari wamapfumo. Pakazana wamapfumo ndio panazotanga kuita handle ndisese pamwe chete. Wait. Angari munhu akaita sei kuuya akarongeka nokuti chosimbonzwa kuti vamwe kuti vamwe wacho kakurongeka kwacho vamustudio memwe imimi maproducer munotogumisa kuti munzengo wamatogumbuka kuti aiwa imbodzokera munogadzisa zvinhu, but kuna Matavire zvazvakamira sei? No, indakatora Matavire ari really polished act. Sanazongochinjawo sound nechichi nekuitawo small improvements, but he was already polished. Anga kutogadzira mahits kudhara when I took over from Mamapfumo. Saka is an artist akazwa studio, you know kuti nhasi tiri kuswera chiseka tichinakidzwa nemusic yake anga asinganetsi, and ukasuggestiwa something kuti apa padai munhu aikurumidza kutambira anga asina nharo kuti zvinhu zviite zviri nani. Tinoziva Matavire kuti airarama aine urema asingaone. Maimuhendla sei tichisanganisa tichifananidza sine vamwe vaimbi vanouya pasina anorarama ane urema, maimutambira sei? Very surprising, very surprising kuti iya waitofunga antokudescribe chinhu kutsanangura chinhu chakamira so pfuura munhu anoona. I'm sure akamboona, I think so, kuti maybe akamboona because kutsanangura kwaita chinhu chakamira saka unoshama kuti munhu akazoziva sei izvi.
but taishara zvakanga asingambonetsi kuti ukangomisa pamicrophone ungomutsa bata microphone iri apa mira distance yakati anga asingabva aibva amira ipapo akuda kubuda kuti chimutungamirira achibuda kunze achidi pamwoyo mamwe wacho bhendi waimutungamirira but papa pasina problem kuti zvasitori nyore sometimes kushanda naye pana kushanda navanhu chaivo chaivo vanga vachitoona mati mimi aikudescribira chinhu sekunge munhu ari kuona semuenzaniso sepapi kana ndakudescribira nzvimbo kana chimiro chemunhu angava murume kana mukadzi kana chimiro chemota hadziti kutaime yacho aito kutaura ko akaudzwa nani pane munhu ari kumuudza chakadai but matauriro ake ndimazwa aizoshandisa manje nezashona yake aishandisei zvinobva zvaita munhu unge ari kutoona actually ndopanakatanga kushanda naye ipapo pakatanga takutofinjwa vana Adamu na Eve waiva muchunguza Diablos nyoka ndopanakatanga kushanda naye ipapo ndo time ndakatanga kushanda naye abva kuna wamapfumo asi izoziya imimi muonero wenyu Diablos nyoka yakabuda sei akabuda zvakanaka still because I was so excited kutanga kushanda nemunhu artist akadaro so angari so exciting nekuti aifadza kushanda naye yakabuda zvakanaka still zvataifungidzira zvese zvakatipfura because ndakashanda ndakatoita zvokutoudzwa neumwe munhu anichazivi umwe kuti ndiyani time yacho iyo angoti imi ko murudi kurekodha song inonzi waiti Adam na Eva ndozvaitawana kasi pane song inonzi Adam na Eva iritwa namatawiri mazuva amusati manje kuti asitawe yambuti but azomufanira kuti pona zoti nesonga kana yaitoripo ndiri kutoya manje ndopinda kwazita mustudio kureva kuti vanhu vanga vainzwa kumashows kumashows ndizvo zvekutoti mazuva acho ashiri nani these days tikaplaya new songs taure kunonzwa here kuti konomwe munhu anenge akamira paspika achitepa so aine foni mazuva ano ukakwaniswa akawanda panguve kunenge kusina zvakawanda magadgets izvi pazvazhinji technology mazuva ano munhu aisaiti access to kudhara zvaa zviriko but zvainetsa kuita access to kuzvaidhura zvanhu zvaa cheap and what zvine better quality
mana iyo namwe yatinoona chondo chema nazo amai chondo chema nazo amai ngilalele uhlelo National Driver imbali kaphoma tawerenye ekholisa anguna baby forest village number 1 Nyamandlovu mbonye yakuzi wami vamwe venyu vakangopindwa nepfungwa dzokuti Adamu akakasira kupindwa nechindoendawo akaita zvezimutevere ndokuvabvudza dungu asi ngatimbozvibvunzai varume vangani vedu mudzimba vanganzi namadzimai avo vaibva vatombi ndiitirewo chakati vakaramba tose tinoonekwa tichigutsurira misoro kuteendera pamusoro chaiko nokuti rurimi rwevanhu ava rogara runotapira right iye zvinezvi ndera kuti mumwe nomumwe murume kana mukomana pauri ipapo ungotarisana nomusikana kana mama vari padhuze newe mavatarisa here musatyaende kutarisa nokuti ziso haripi chomunhu tarisai chete munoona here kuti kuvako kwakaita vanhu ava vane ya inonzi pachirungu attractiveness yokuti maziso ako kunguva
zvino machaja muche waizodini ndokambo nziyo dzakatanga kurekota waka ana African botho nyamondera Diablo Sinyoka yanga iri 12 inch kuseri kwacho kuchi kune kambo kainzi kotaura izvenyu right ndakaita zvakareka uri kuno neumwe akashanda ikoko ku grammar aishandidzana kane vaimbi kwete ku studio aiwa ku office ikoko anova Stan Ruziva ngoma Steni rega timbowanzwa panapa ndiye umwe wevarume ashanda nevaimbi vakati muno muZimbabwe ezve anoziva hunhu hwevaimbi vakawandisa ngoma Steni right. Okay, ini ndoitwa Stan Ruziva ndiri umwe wakashanda ku Grammar Records for a very long time. Grammar Records neZRMC ndikashanda zvakare nevaimbi wakawanda because ndoratori basa rangu rekushanda nevaimbi kukambani nyangwe kuatera kudzimba and so on. Umwe wevaimbi wandakashanda naye angari muimba nemukurumbira aizikana muZimbabwe ainzi Paul Matawire. Paul Matawire type yekuti aiwanikwe nyore ndingati inonzi rare to come by kana ndotaura nechirungu ndashaya hangu chishona chacho but inonzi rare to come by or to come across kuti munhu iyeye akavapo akapfura akaenda zvinotora nguva kana makore kana kusawana umwe akadero futi so Paul Matawire ndiye wandingati umwe wanhu akabvumiwa nevanhu kuti kana tichitaura zvechishona munhu anoziva shona uyu. Imimi kutanga kwenyu kusangana naye Paul Matawire makatanga naye kusangana naye papi zvaita sei akauya sei? Inini pandakatanga kusangana naPaul anga auya of course kunenge ku ZMC Grammar ukoko ndofunga time yacho vanga vachigadzirirawo kupinda mustudio because vairekodera kumastudios kwedu ikoko ndopandakawa nemukana wekunyatsotanga kumhoresana naye kutaurawo naye neband rake. Anga ari munhu akaita sei in terms yekurongeka because ndoziva kuti ofisi yenyu desk renyu mimi ndokwaioneka confusion dzese. Yeah, you know ma-artist ma-artist ofanira kugamuchira kuti vanhu vane mwe-character so kana uri artist ukanyatsorongeka chaizvo probably hey 1 in a million vashoma asi isusu tata kuunderstanda manje kuti
uku ndokurongeka kwemaartist kana atokwanisa kudai coming to studio on time handitika uye akatorekodha akatogadzirira kurekodha kupractiza kuyakuyaka ndo zvinhu zvataitonyanya kuconsider isusu kuti akarongeka handitika taizoziva kuti zvimwe izvi zvitaizovabatsira maybe mwaiuya achada accommodation achada chi taitogashira kuti havasi vese vanouya vari ready kuti ndagadzira pangu apa chikafu nechi handitika asi as long akagadzirira to record akapractice ndo zvataikoshesa so this is one guy wekuti aiti kana auya kustudio akana waiombera maoko achiita tunhu twake. Mune here anything interesting about Paul Mataire chamakambo experience panguva yamaisangana naye? Paul sezvatoziva tese kune vanga vasingazive he was blind handitika but waiti kana uchidhila naye unofunga kuti haasi blind ukonaka zvekuti aiti kana asvika pakamba ndino kuti tichimhoresana so aibatoti Steny uri boy here hallo Steny musati mataura zototi pekutanga ndatombobvunza Mr. Mabalika ndikati ko sei kanzi ndozvari saka ndazounderstanda manje kuti vane dzimwe intelligence dzavanenge vainadzo muri kuona zoti akasvika panzvimbo akafamba panzvimbo maybe tingati inini aziva voice handitika asi akafamba path chaiyoka unozoti next time andoiziva futi path yacho andoyarega yes ndozvati andofambira nyaya dzakarega ndozvavari vanhuwo. Ndedzipi dzimwe confusion dzaiitika kumaofisi kwenyu kana vaimbi vachinge vauya? Confusion hatingati batongotora tunyaya tunoreizika handitoto mari dzangu handina kuwana last time aiwa yakashota aiwa makazondidai and so on so zvinhu zvekuti always unofana kuva ready unofana wakagadzirira to go through over and over nenzira yakanaka uchitsanangura zvakatsetseka. Waida kutsanangura zvakatsetseka? Yes, kuti anzwisise because anouya because pane mari aiwa panogandukira. Saka Mataire tingati isisu munhu here akambokurosana nemimba nhau idzodzo like dzemari? No, Mataire haana. You know what? Mataire was a big seller. Ku music kuyaka ma musicians aya of course kana tingori kunze tiri mu street ma musicians tinodini asi vakaya kwedu kuya taiva categorize handitika tovaisa muma segments uya anotengesa so vaitengesa too much anenge asina nguva yegaka because mari yacho yaiva yakawandisa by then. Remember tara nguva yema-LPs yema-singles yema-tapes handitika ne-introduction yema-CDs by then so mari yacho yaive mari yakawanda vanhu vaivawana mari dzakawanda but of course kana usina kutengerwa unofungira kuti ndabirwa. Vazhinji kwazo vainida asina ivara bandichida iwewe nasiwonikanya wave kuti wave nomumwe ndakumbuka saka misozi yobuda
handisiri benzi tsaruwa kana nativu ndakumbuka saka misodzi yobuda ndinopemba sekuti inokura zviri kure ndinorwa ndikadambuka makumbo kunge kumwe ndinorwa ndikadambuka makumbo kunge kumwe ndakumbuka saka misodzi yobuda ameno sei vasikana vemazuvaano vanofamba netsika mupoketi mwana wepi unoita sezvinonzi wakazvarwa chemeredza enda kudoro ndakumbuka saka misodzi yobuda ameno sei vasikana vemazuvaano vanofamba netsika mupoketi mwana wepi unoita sezvinonzi wakazvarwa chemeredza enda kudoro ndakumbuka saka misodzi yobuda mabasa kuwanda musere kurayira tsenza chomusuwi wakomana ndo chinonzi chisionekwi mudzi webwe ndiri pakati pokusharanganya mukati momutambarakede ndiri mugadziriro yomuchato karukeikiya rauya shoko kwakanga kwatumwa dzidzi asinganyari kitsamba iyoyo zvikanzi rwangu newe rwaferera pano pi ndakaita zvokufamba ndonanga matunhu kuti ndinozvionera ndinozvinzwira nedzangu nzeve kubva kwaari musikana ndikachiona chigagairwa kundichingura sezvinonzi achandudza zvakanaka ndikati chirudzii ndokubva atanga kundiverengera sokunonzi waiverenga bhuku remapisarima zvikanzi modzi zvaunozivawo kuti we are living in a world of competition zvinhu zvese zvava zvepamusorosoro unondipei iwe uri murombo kupinda tsuro ungori zvako samunge munge musuvuganda dzvinyu risina mbava kamupumburunje kafishi kanyama kasina muto piri makrismasi awanda newo unozviona wafamba watila unofa ndigosara nani chimhandara chakadai ndokubva ndakosorera paumbozha ndichiti pamwe angavhunuka mwana wavaridzi nai bebi nderipiko jira rinodziya idzvakana sharu ndokupindura zvake isharu nokuti ndorasimba netsvina ndikati wabva wabaya dede nomukana chidaini ngatiroorane nokuti harawa ndo dzinochengeta zinondionza bebi kuita kwako bebi kuna maburi bebi zvinonding'ura bebi ndakuvara bebi ndakuvarira bebi ndechomukati bebi zvinondionza bebi usandidaro bebi ndakange ndakwenya machisa mwana wavanhu ndokufaira
akangofamba norutivi segakanje otungamidza dumbu mberi kunge amai vakazvitakura omira negumbo rimwe sejongwe chomusuri. Ndikaona kuti zvembabvu ndo zvingasevenza manje ndokubva ndaedza kumuvhundusira ndikati rangu ramangoromera ndinonzi bvanyangu. Nhasi panoveswa moto wamakwande panozvarwa mwana asina bvudzi nguva yani yawakatambisa wabaya rongu bhatani nhasi zvikati zvakewo zvakuidza ndokunditaurira zvimwewo manje inzwa zvikanzi handipi ndakabata kukupeso somwana wevhudo zvinhu zviidziwa chemberekwa chiri yakabika mabweka mamuto ndikaona kuti zvingaipira kwangu ndokubva ndanyarara ruoko parushaya musoro pakati pamakumbo misodzi ndokuerera. Mwana wepi unoita sezvinonzi wakazvarwa chemberedza inda kudoro ndakumbuka saka misodzi yobuda ndakumbuka saka misodzi yobuda aiwa ndakumbuka saka misodzi yobuda ndakumbuka saka misodzi yobuda inini ndakumbuka saka misodzi yobuda. Kange mbeu kurima kwandikona amadwatirirayiwa kam amirirai kama fireworks musi wechina pabhegi remasasi ndo patiri kuuya isisu kana po matairi achisungwa mushure mekunge apomerwa rape case nekuzoparara kwechikwata nekuzosiyana kwakazerera nechikwata cheJairos Jira chinonotanga hit machine nanditika musi wechina 10 minutes past 10 fireworks ndatenda hangu ndakusaya muna Edmond Pengesi ndakunotungira musosi nanyanga pasi tata.